Shatina sangana na zumukudana na umu Wato jaira Zvemoyo Nyaya Zvemoyo Sungura mpezo Sande tutaurana nebaby ande wakusvika kuwa mwana wevana apewo kutanyanyuita sei aunoona zvawaita unongoitika kumuzvese daiva ngoriwe watongoitawo the same nhasi hausozvinzwisisa zvadzimwe dzacho shanje dzashanje vanodzokera naye futi mukotowo manex akazondiudzawo imwe information handichaziva manyii but munhu wangu ndechimuvi anenge ava namanekisa anokuparadza izvi zvakambopfuura otendiri chokwadi unoziva saka totodzokera naye sakunonditezeyo zvekwauri ndinozotidindako ngomusiyawo michana kudaro nguva yamadaiso ndakubhaisa zamununge mirire mateksi akusvika makisa chamozvo ndaita manex watanga sezvani cyber security mukati futi vanoti watanga zvotongonditorera mari uchimboiwa musoro pablo wakagadzira namasoi pati vakaoma musoro jamani sikiokanika 5 15 yona yega yasa 10 paona kuti vatamika zetu panyaya dzekuma musoro kwapablo ndosive pari papo une id manyoni munhu unosiveri manyamusa zvitakosawa iwo 105 uda kutobuda ndikupa izvizvi uchingonipa 5 yachonaka ndobata pane timu yangu anoketi pane anonzi brighton njwara kana kuti stewart nyama yako iwo vanopedza une sure $5 ndakupa zvoko zvaitoita watingondiwedzera $5 kana zvimboita chete unochiona zvinobuda make it happen unogara ingofamba kama Manex Black. uripo Andiripo. kubva waramura basa ka auchatombonifarire kamfana Machi. Ndani time chitokutsvaga iki. Saka ndasangana nagweza. Ndopana ndatokumbira namuzi. Ndodzanga achitondipa. Saka ava rumanyira aiwa ndanisumanya ndiripo. saka unosurumanyira nditi munhu wakaama drinks pamusoro Makuva ere Black. satyi makuva totenga Aiwa saka ndichamaya anditoripo kana mangwana fune ndiripo kana zviri makuva. saka Cast you the dawn. basa asingana msadari msadari lefa idizos Ndeta sei. waita sei iwe mpire nyama dzamukiki macho Também não ngonzwisisa. Natota usiyopi. ndizwa kunzwisisa chii chandonzwisisa iwe uzotikiri kakandorwadzisa nyini Ndisiya ngachiwa ndituna. Sometimes you so that ungana ngodzokera nemunhu ngoine. ndara msadari mwanzo takatambudzika nishana kiki mwanzo tosvika pakuda kurara muzvimota nemuzvimota asi nhasi wandidaro sha usadaro rimuona bhora zvazvo asi usadaro Kana ngomba namba zeta ndadzokera bora bo ngasadzouti saka takutonika. sefi ngatiite zvibasa Kugrafitira manzidzoka. bo ngatiite zvibasa Saka bo. Handibomba nyama makaita dzimwe namba handibomba kwa namba dzei. isagomba kumashure tumbona awana vane background baby yakushandisa nhasi kido
my ladies. Zvemoyo. Wonderful. Okay, there's no change. Yes. Right. It's a little of front like so good. Right. Stands like you doing. Yeah. My next. Right. Lastly, you perceive it. This is what you just see. Exactly. Right. I have my neck. I have to. Madam Boss, where can one shit away, Madam Boss? One. Yes, Murungu. Look to Murungu. One shit away. One. What did I say to him? One stands in the next shop. That's the reason. One stands in the pay coming room. One shit, one won't be. Right. My Murungu. Pablo, Zodius. Assim não é bi. Eu vou lá sure. Kunditumira ati pekoni chi. Pekoni rekujisasadza chokwadi. Unomboziva ka. Dai vaiziva majiro unoita mwana iwewe. Vachinditumira tipekoni anzite kujisasadza. Chokwadi ichocho. Apa uneti kusimba kufana baba udaimba kuti baba wako ndo zvavariso. Yosimba kudaiso vachiziva kuti mwana wamasimbiro akaita anoteda kudya. Ndopa vari kundiigira zvauti pekoni tikujisasadza. Pekoni. Ibaba wako ngwasadaro bi. Kana. Aiwa vazendinyanyira manje. Aiwa vachauya zvaumira. Mai Murungu. Ubonga yakatsinzwisha. Bongi. Ndipeka namba kope. Bye. Ndipeka namba dzako nezokusendera mapikisa. Handidzi mapikisa. Safunika. Shandisa rokafoni yapasera. Pablo. Murungu. Zakaenda. Msadari vanhu. Matoda kusiyana. Ibo lokulingana nokusendera safundukile saneoba clear kuda bona urochimbodzokoroza vaviri vatatu ngoni uyakaona kona imakudira vazo Vamos a no cair a Zvemoyo. Mostrei a no maca. Eu tô já ir a Zvemoyo.